Namukoma wangu kamhiripiri. Chipanga mazano sekutaura kwaita mukoma wangu. Chipanga mazano zveshuwa. Eh, ndiri kutondera achiti izvo ndiri mupurisa wekutanga wacho kuamba. Ndiye mupurisa aifamba nani? Sawa, ndizvo mama zvareva here sawa? Mama zvareva. Eh. Mukoma kamhiripiri ndiye anga ari mupurisa wani wamambo. Wamambo wacho kuamba. Saka vane zvinhu zvakawanda zvavakaona. Waifamba namambo kubva kumakoti kupi kugadzira dhamu vanga vari wese anga ari mwana anga achinzi eh, nditeere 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 saka naizvozvo ndarasikirwa zvikuru ndanga ndakatarisira kuti nerimwe zuva pandaimhanya mhanya kuti uyai kuharare uyai kupi uyai kupi handiti ndainditi izvo vachararama mazuva akati o oh. ndigokwanisa kubvunza zvemamwe mazano asi haa zvakaramba zvinhu kana zvaramba zvaita sei ende zvakaramba zveshuwa ukanzwa kubata yenyatso ichiti zva ah, handichazvigona kuramba handiti vakomana vangu vakamira mira vana vanozanani ana kasi pamuzukuru eh, madi ndikutaura namazita wacho manani wacho wandanga ndinawo eh, christopher mwanangu eh, loveness ah, love more Eh, vese vanga vachimira mira ndo vamwe vandaziva vandangoti domei mazita vana Gibson anidi Gibson haana kuti izvo ah ini ndakazo ndini mwana wabasa ini saka basa ibasa chete handiti Gibson mwana wabasa asi akamhiripiri havana vakatora Gibson vakamuchengeta handiti mwana wamukoma vakamuchengeta saka Gibson anga mwana wani vakamhiripiri ndozvatiri kuda izvozvo imimi wongwa chokwapa nherera dzinenge dzasiyiwa nevamwe vanhu dzedzi vari vana vavanin'ina venyu akana kusarudza kuita munoitirei kumalai ngazvireruke ngazvireruke saka ndinokutendai zvikuru musatsvaga uyanga wese vakanga vakapotsana mazuva airwara mukoma zvapfuura handiti ka musabve handidi munhu anobva pana aine chigumbu chokuti chakazodai pandairwara mukoma wangu eh haana kubvisa mari anga asinawo mari handive ko nenge haana kutenga box ana kutenga box anga ane mari here musi wacho anga asina eh haana kuzoya kurufu nenge nditi andifunga ndiye amuroya aiya kurufu aimburuka here anomburuka ano mari here haana kamari handiti ka saka kanokupana mashoko uyo mwana wangu seka iyoyo eh, through nemurume wake mukwasha wangu ndokutenda zvikuru nokuti aingoti every day hey baba wazoti dai ndifonera fonera hey, hey baba wazodai eh, kozeta Pearson nousiku nousiku haindinetsa Pearson ndikati ah, kombase kura kwakashamwari Pearson maenda ndari panapa munhu akaita operation gumbo rake iri asi akamhanya mhanya usiku masikati zvanga zvakaoma nemukadzi wake maitendo ndevamwewo mazita vandiri kudii musazoti kana ndisina kutaurira mazita panapa motonditomera kungoti kuti ko hesi kumamuka seshanzo aona kunditenda aona kutendewa sorry sha ndikuti munhu wese munhu wese pana aita awana chaaita nechaakaita wese nevachora vachora nobvisa waita basa kavai wabika wese waita futi chi madriver ainhingi wese vaita waroora vanga vachorara pasi wese basa ravaita mese nevanhu nevamwe vasina zvavaita pano vanga vakafanira mese ndakutendai nekuti muri gurupu racho tikamwa mukabhombewa panapa neasina kuita basa racho futi akapfira pano anonzi apfira pachi asi hapana change achiita eh, saka mese maita basa mese mese eh, pana achazotaura kana achizotaura nhamba yekuti vanhu vakwachokwamba vanga vari vangani handevamwe.